Hazvina kumira zvakanaka vanhu vaya vatanga. Nhasi ndauya netsamba yandiri kusangana nayo iyo iri kubudiswa ichivhundutsira navaMnangagwa, asi veruzhinji vamwe vanga vachimboita kakuramberana nazvo vachiti pamwe zvichida vamwewo vavo vekuti vanenge vachibudisawo tsamba idzodzo kuitira kuti vagovhundutsa nyika kana kuti dzimwe nyika dziri kure dzisvikewo pakutyawo kuti aiwa inga vanotombovhundutsirwawo wani sinzi ivo vane brush vanenge vachingopendwawo kwavari kuti idictator ende vanenge vachiita zvinhu zvekuti vanodzvanyirirawo vamwe vanhu kana kuti vemapato anopikisa. Nyaya iri panapa yabuda yakadai so panapa pari kunzi dear his excellence comrade Emerson Dambudzo Mnangagwa, let me commence by saying that I have infiltrated your country and that my agents have your head in their sight. Make one wrong move and you will be gone. It will be a clean hit. The tariff was 10 million US dollars from an underworld conduct. It will be fulfilled. I know where Mugabe hid that gold. It will be returned to the British and American authorities. You are sick, a tyrant. You are a worse than Mugabe. You have no soul. You are worse than the devil. You blame sanctions, but it is your sick, narcissistic corruption that has resulted in the sanctions. You are responsible for horrific crimes about which I can not even speak. Ndo mashoko ari kubuda ari mutsamba iyoyi yavari kunzi vari kuvhundutsirwa. Ndo nyaya dzacho dziripo mhuri yeZimbabwe, kutovhundutsirana kuri pachena kuri kuitika ikokoko. Hatizozivewo kuti tsamba idzi ndedzechokwadi, ndezvechokwadi here, kana kutiwo vamwewo vanhu vekuti vanenge vashayiwa zvekuita vobva vangonyorawo kuti vangogadzirawo kungoti something zviri kungoitika, sinzi munyika musinawo futi kana kuti vemapato anopikisa wekuti panengawanawo zvinhu ngaswera zvichitaurwawo pamidhiya. Hatizonyatsoziva kuti zvii zviri kunyatsoitika, asi isusu tinongoti they can't be smoke without fire. Tongoziva kuti pane something chinonga chiri kuitika, saka ndo nyaya dzacho dziri kutaurika pano. Hama dzadiwa, handizivo kuti imimi makatarisawo nyaya iyi, munoionawo sei? Munongondiudzawo zvamuri kufunga mucomment section kana muchinge mapedzawo kulaika. Tosangana pane rinotevera.